Lester Chimalizini. Ndine nhau yangu yakaita kamuswechina shondra pera. Ini ndinoita basa rekutengesa pashamba pachikoro. Ndinotengesera ndichiseri zvini. Kozoita vari kuseri kwangu vanotengesera vari mashoko ekuseri. Ndapedza basa kuma9 ndakanzwa kunoka pamwe pangu. Ndibva ndabvunza kuti ndiani? Achibva ati ndini maisangu mundau. Chibva ndavhura dhoo. Zvanzi ndauya gora ndachida kutsvaga chenji. Asi ndaudza muromo wangu kuti musaende kuna mbuya vane tsvera vanotora baridzi vanhu musanotsvaga chenji kuna mbuya. Uyezve mbuya vane mushonga uri pagedhi pavo kunotora mari dzevanhu. Kechipiri. Kechitatu mbuya vakadya mwana wepanext door. Havasi kukwanisa kutauridzana namai wepanext door. Vakaenda kuna amai wepanext door vakanokumbira ruredzero kuti mwana wenyu ndini ndakamuuraya. Saka ari kundinetsa nechipoko. Amai vaye vakandibvunza kuti makamuurayirei mwana. Anzi ndikati nekuti ainyaya kunamata achiti fire vatamuurayi. Chechina paseji mangu inini anzi munorara muchifamba zvinhu usiku hamungariki. Mushure mekunge amai vaigara pamba pangu avara. Ndakagara navo vakabereka vana vaviri vari pamba pangu. Vakunetsana nevangu uyezve vachinetsa kundivaringiri. Ndopandakazoti bva vari mwedzi mitatu vabva mumba pangu. Asi vakuchitaura kuti inini mumba mangu pane zvinhu zvinofamba. Asi vakagara kubereka vana vaviri vese vachishingirira kufambirwa nezvinhu izvozvo zviripo. PaZambia pangu inini panofamba pakasungirirwa mushonga. Saka ndonyaya yakandirwadza kusvika ndazofona kuna Toshiba kuti vauye. Ndichivatsanangura nyaya yokuti vandiposa munhu ndinzwe uroyi hwangu hubudiswe pachena. Ndichibva ndazodaidzwa hanzvadzi yangu kuti izonzwe uroyi hwangu nemushonga uri pagedhi pacho ubudiswe. Ndonyaya yatinayo. Taurirewo zvamunazwa. Inini museichini handiende kubasa. Museichini ndairwara. Pandasimuka pandati ndirege ndinotenga muriwo kumashops. Ndanotenga muriwo ndakasvika zvandakaita izvi. Amai vangu vari sekugwi ndakagara sekugwi. Zvikanzi nevamwe vangu vari pamaine stambo yezvekutsvakiti papeni. Chida kukupai mari yenyu. Tanzi mahamuko. Ndikati kondigonzi ndandisipo senda ndiripai mumba ndandakara ndichirwara. Uyu paakaona ndasvika vasuduruka baba pabasa kakunzwa ndaikuzoita sei kuzotandara. Pandapinda mushopu pandatenga muriwo. Pandaibva ndatambidzwa mwana wangu ndabereka mwana wangu kumusana. Zvikanzi namai ava ndabuda mushopu. Amai anesi matengesa muriwo iyi. Ndikati kwete handinotengesa muriwo. Asi muriwo yenyu ashota kani. Zvikanzi aiwa. Ndikati komunogona kuti aiwa sei. Kune masara panapa ndimasara panapa kudzi ndovandachitaura nemi. Ndiwatengesa muriwo here wamai avo. Zvikanzi kwete. Ndikati nhai joyi kubika sadza unombotengesa sezvo sitesi kutotengesera pamwe chete. Ndiwasara panapa watengeserera mai vamuriwo. Zvikanzi ai zvikanzi imi wanhese muri wabvunzire chi mandipirira rafu kudhara mubvunzo zvonizvo watengesa muriwo wangu here uyu mashaya che unonzi mandipirira rafu kundibvunza kuti asi muriwo wenyu washota here. Kati kwenye inogona kupirira rafu simba. Zvikanzi mukutorwadziwa nemi. Kuiwe ndorwadziwa nemi pakiti zvandorwadziwa nemasipika angu. Ndopatakatanga kupindura namashoko namai ava. Tapindura namashoko namai ava. Inini takatukana tikaudzana mashoko tiri vangani? Tiri 2. Tapedza kuudzana mashoko inini ndakaenda kumba. Uyu asara kubasa. Asara kubasa kwake indadzokera kumba. Ndasvika kumba ndakutobika. Ndinzwa auya zvikanzi ndakukukaurisa nekuti wakambogara kwambiya semo ndakunowaudza kuti makanzi munoroya namai anesu semataurira ndikuita. Akabuda semunhu asvikirwa buda achimhanya gedhi. Vanhu vangu vari kuvhota kwamai wachii asi vanopengera. Nevanhu vandandakaona vangu vakagara pano. Ndikati hamheni vasiyi vaite sei vayendi. Shuwa zveshuwa vafita vakuendaona mbuya. Mangwana achikumanyika senguva dzinodzi. Ndakaona vauya nesamoni. Waya nesamoni svika zvonizvo masuku ari nemusukumwa mwangu. Ndikatobuda mumba zveshuwa ndainorwara. Ndikati zvakanaka nditokuda. Ndasvika ndezvo samoni mukunzi makananga guka avauya. Ndozvakanyorwa samoni. Ndikati ini ambuya angu ndakaona nga uroisi. Apedza kuexplaina. Mimigogo makaudzwa nawapigo nawa. Vanhu vakava vachitaura. Vari kumashura. Kuna nguva yese yamakaudzwa maidikudza gogwa. Yaipambera. Yaipakata pamabwa. Iva vanhu vakananga gogoro inomira.
tinotengesa pamwe chete namai ake ndobva musi wawana kwekubasa ndoipemamashure ndabva ndasumuka pavanga vari chirangwa chikenda kuti ndisimuke pavanga vari vanotaura mashoko akasiyana siyana vanotaura pamusoro pevanhu ndatano kuti ndirambe ndogara pavari asitasiya ndabva ndanogara pasati sezvavataura ndobva ndataga ndinotsvaga chenji joy ndisano chinitasiro chi pamusika pangu chana joy ahoraiti ndabva ndafamba distance kubva kusvika pane mota zvakanzi ndabva ndachivara ndati mhapa zvakanzi kana unotsvaga chenji unosapiwe chenji nambuya Simon vane chera ndati imi munoti musapiwe chenji nambuya Simon vane chera pakuita seko inobva kwamai panapa kutaura nemi here zvakanzi ndo zvandikutaura zvekukozi mari yaraundi rasi kupiwa ikupiwa inadidi mari inozondinetsa kubva pandakagara papakuwandira chine musoro chandakaita ndati mane time muchingotanya pamba pambuya Simon wakanyanya kutadzira ichii ndabva ndaenda pandakadzoka ndobva ndikasvika muriwo washota uwe pamusika ndabva ndati pane munhu atengesawo muriwo wangu here zvikanzi nowachatengesa muriwo wako ndokadika dhola musata nyoko chakazote vakachitaura mashoko akawandisa vakanditunga ndobva ndatorwa nangobobanda kubva ringo vanotengesa mushopu patotengesa vanzi amene ndoyekuno vasiya vaite sei vakopota ndobva ndabva ndavasiya kubva vakopota kubva vapedza kubva vaita sei kubva vaenda togara pamba pamwe chete ndaenda kumba kwekwe ndasvika vabva vabuda kufamba mupaseji zvikanzi vamwe vanhu panapa vachapamama vachapatama panapa vachandiona mushemushe zvangu zveshe zvauya zvaufafa vachitaurirana nevanhu vavo zvichadhaka ndobva ndabuda panze ndati zvakutara zvekuti kudii vangogara namwe mainformation ndobva ndati asi imi munogozoti mimi mukuti kugwa netsvera makaiona here tsvera yacho zvikanzi kufafa vaita sidi varikubuda munyaya yavo vakunzi vakaura chi vakaura sidi sei vasina kuenda panhango pasine ndikaita sei ndida kunovaudza zvikanzi enda ndozvimirira pese kwakuda kufunga kuendezve zvisina ndozvimirira vanhu vese pakaperi pakadai vaite sei ende kuenda sei kunovaudza ndobva ndakuda ndobva ndaenda dzosara kubvapinda mangwana achona ndokabva kaimukomana noti pita chita yabva yazvikanzi komesa loku makatukira nechinamaya nesukusika ndambotukaira bati vakaita sei ndokakandituka zvikanzi haana kudzorera kakatya kumamiswa ndokakazeno nodzambuya Simon zvandikanga ndataura izvozvo ndobva ndati imi ndakatya kumamiswa nemi makanga matarenye kuti ndakunovana nedoro makapote maita sei maipopota zvikanzi chero zvinhu zvanandida kutaura ndizvozvo obva totava kutuka vachipinda pati vachipinda mugedzi mashoko mamwe vakatotuka mamwe achona vaituka amwe achona vanhu vachinzwa vese tina mufoni wachituka ndakaripoti amaisaro aripo tinoda kuti muve mabusiness akwanisa kuzotsigira nyaya yamashoko enyu ndikumbira kuti inini chimwe chakazonyandirwadza kuti amai vepanext vakafirwa nomwana wasikana wavo namwe tikabatsirana tiri tese semanext ndoda kuti nditsanangura vanhu vatiri kutaura mabusiness varipo vachii plus imimi amai muri kuona here kuti vanhu ava vangavadenhana uyu manje ndokuchishandisa uyo kuti arwisane nani nemi ini chandazotaura next donana izvo zvinofunga daningwa ndine vanhu havataure neni aiwa imimi musahakiri 100% ndimuri kuzviona dai uyo akangouya achikudza nyaya yake asina kumbobvira ataudzana mashoko akaipa navo ndopamaikwanisa kuzvitora ku100%. Zvino uya akuda kushandisa kuti uya arwise zvibhagira kuti dakuarwisanisa namainvisa napaona kutaura kwandikaita ndizodza mai ava nyaida sabhuti ndarwisana neava ndajaida tanga kunotsvaga chenji ava ndokwatosara kupiwa chenji kuna mbuya ava vane tsvera ndisati ndamuguritsana navo mama tengesera namiriwo aiwa yakasita uriwo ndakazodzwa ndichinyaya muriwo ndakazodzwa ndichibvunza ndasina musikana wesadza ndabva kunotsvaga chenji mushosholo mbochera ndo vakapopotedzana naamai
kuzosvikira amai vari pakati vaenda kutaurira avo kuti ndozvamanga muchitaura. Ivo havana kurwadziwa nemashoko akachinjana naamai vapo kuti ivo vaya vakwire dare rokukwirira amai ava vanyakata, asi vatokwanisa kuita simba rokuuya kohwitinisira avo vakaudza vasingauye kumhangara ivo nyaya vakataurana vega. Deni ivava vakamhangara nhau yavo ava kuti avaniti zvakati zvakati. Ini edisheni vakanga vakutotukana nevasipo vachivananga hurowe tichitonga nhau dzivaviri vakati zvino amai vari kunzarwa vakunonoka kuona kuti vanhu ava panga vasina kuita so vapasina shoko ravaiwai. Zvino pavaitana so vazongoiya kuita rokupiwa, saka izvino vanotundumira nohashara. Saka ava vandosakadarira kuti huyai mahwitness, nokuti imi mamai pakati hamusi witness yevavo, mutori munyaya. Saka pakutodiwa mahwitness achakupurira imini kuti zvakataurwa feri yamahwitness imi ndimi chataura urongedzwa wakaita zvataura baba. kuchembera kusikora kunaizraeli ari mukwendo chembera iya ina mamuisa kwana isenzwa 8 izonza 8 manje ayikunopeleka kuza ina mawitness munodzoka ini alright taikuzoka kusa 15 achipinda imwe nyaya ngechitinde mambudo titongatinavo zora nazani nemakurukota avo vanonegara kure, saka tinoda kuti vafambe nguva ichiripo. Asi tinongoda kutenda kuti maprograms akadai sishamanisi programs akadai For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.